Isaiah 54 verse 17 says, "But in that coming day no weapon turned against you will succeed. You will silence every voice raised up to accuse you." These benefits are enjoyed by the servants of the Lord. Their vindication will come from me. I, the Lord, have spoken. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo. Mwari ndichengetedzeiwo ndichifamba mugwenga. Mwari ndichengetedzeiwo ndichifamba mugwenga. Mugwenga muzere mhandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo. Mhandu dzemuchinjikwa dzinoti zvakaipa ndizvo zvakanaka. Mhandu dzemuchinjikwa dzinoti zvinovava ndizvo zvinonaka. Mhandu dzemuchinjikwa dzinoti rima ndicho chiedza. Mwari ndichengetedzeiwo. Kudzinza kwandinobva dziriko mhandu dzemuchinjikwa. Kudzinza kwandinobva ini dziriko mhandu dzemuchinjikwa. Kudzinza kwandakaberekwa dziriko mhandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo. Mugwenga mandiri kufamba muzere zvinyavada baba. Mugwenga mandiri kufamba muzere zvinoruma baba. Mugwenga mandiri kufamba muzere zvinyavada baba. Mwari ndichengetedzeiwo. Mukereke mandinoshumira dzizere mhandu dzemuchinjikwa. Mukereke mandinoshumira dzirimo mhandu dzemuchinjikwa. Mukereke mandinoshumira baba dzirimo mhandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzei kumandu dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo.
munyika yandinogara dzirimo mhando dzemuchinjikwa, munyika yechibarirwe dzirimo mhando dzemuchinjikwa, munyika mandinogara dzirimo mhando dzemuchinjikwa. Mwari ndichengetedzeiwo, Mwari ndichengetedzei kumhandu dzemuchinjikwa, Mwari ndichengetedzei kumhandu dzemuchinjikwa, Mwari ndichengetedzei kumhandu dzemuchinjikwa, Mwari ndichengetedzeiwo. zvichirwadza zvichirema ndichengeteiwo Baba, zvichirwadza zvichirema ndichengeteiwo Baba, zvichirwadza zvichirema Baba ndichengeteiwo Baba, Mwari ndichengetedzeiwo. Like, comment, and subscribe.